Tinokwazai muri Zimbabwe nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kunzvimbo yeMount Darwin kuTsakare. Kuno tafambira nyaya isiri kunyatsonzwisisika, nhau yagogo vari kutaura kuti vane vanhu vavari kuona, vanhu ivavo vari kuvarova. Kuchirungu vanoti kune inonzi dementia. Ameno. Zvinogona kunge zviri izvo nekuti eji yavo vakura, izvozvo zvinogona kuwanika. Asi regedzai tinzwe vemhuri vatitsanangure kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mngani wami? Ngiyaphila mina Shumba. Salibonani muli yeZimbabwe. Lapha sisendaweni ethwakho esibona khona ugogo othi yena ubona abantu bayamshaya kodwa abanye abantu abamboni ngelihle elibonayo. So thina sibefuna ukuba kwazi ukuthi kuhamba njani, kwenza njani ukuthi kusenzela ukuthi ugogo lo semncedelayo. Angazi Shumba ukuthi tukufamba se. Regedzai tinzwe nevemhuri tinzwe kuti nawi yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ini ndinonzi Tinevimbo Maphosa. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pamsoroi ana baba nana amai makadi yenyu aenzi. Ini ndini mwana opano musikana mukuru pari zvino pakurarama kwatiri kuita. Baba vepano vakashaya, pasara amai nesu vana. Saka pane zvinhu zviri kutikahadzisa pakurarama kwedu nepakugara kwedu. Tina amai vedu vatakasirwa pano. Zvinhu zvihombe zvikunyanya kurwadza. Ini ndiri kusangana nezvinorwadza zvakanyanya, nezviri kudzimba zvakanyanya. Amai vakarwadziwa vanongoya kumba kwangu achitaura nokuti vanoona kuti zvakakodzera kuudza ini ndini mwana musikana wavo. Saka pane zviri kuitika panapa ndezvekuti amai vachigara pano vachirarama vari vega, vanouya dheri vachindiudza kuti amai zviko vanhu vaye vanogara pamba pangu vaye. Pane vanhu vari kugara pano, mukadzi murume muhombe wechikuru nemukadzi anzi ane mazamu mahombe nekamwana kadiki diki. Vanhu ivo vari kurarama pamba pangu. Saka ndashaya zvandaitawo nevanhu ava. Amai mazive kutanga ndaimbofungidzwa kuti pamwe vari kutenderera pfungwa kana kuti vari kupenga. Asi ndakazozviona kuti aiwa havasi kupenga. Zveshuwa pano zviri kuita sei? Zviri kuitika nokuti pazuva rega rega vaisakomodza zuva, dzimweni dzenguva vakatombosvika kuvavakidzani vavo panyamande apo. Ndiripo vakataura, takatoya naanyamande namenyamande pamabhaundi apo. Vakataura vakati zveshuwa vanhu varimo mubhaundu magumbeze avo aya moto wavanobikira uyu. Ndakati moto wacho uri kupi? Zvikanzi uyu. Asi isu vanhu hatinobvira takavaona, kana pavanobikira hatinobvira takapaona. Rimwe rezuva bva vauya kunditora vachida kupinda umbomu kuti vabatidze moto. Vakatadza kubatidza moto umbomu kana kuvhura dhova, vachidedera kutadza kuti vabate dhoso. Ini ndobva ndavati aiwa amai, imimi bavhurai dhoo ndiri pano, munhu wacho kana akukurwisai ndiromurwisi. Zvakanzi anondirova munhu ari kuda kundirova. Ndakati vhurai dhoo. Zveshuwa vakabata dhoo vachirivhura vachidedera maoko akuratidza kuti munhu vari kumuita sei, vari kumuona. Asi ndakavasimbisa ndikati vhurai dhoo mupinde mumba. Vakavhura dhoo vakapinda mumba. Asi munhu andakumuita sei? Vapinda mumba vakati abuda munhu yamusisina. Ndakati chibikai munhu wacho kana abuda. Abva vakuita zvinhu zvavo ndibva ndaenda. Vazodzoka kumanheru vakati ini ndogara sei pamba pandega, munhu yachandipunza. Ndakati amai ini handigona kugarawo nemi pamusha pamuri kutaura kuti muri kuona vanhu zvotondiremerawo. Asi dai ndine dzimba hobho ndaikutorai mogara kuno nokuti hapana zvandingakwanise kuita. Ndakanzi asi muchandiona ndakafa. Munhu yakandirova muchandiona ndakafa. Rimwe rezuva amai vakakwirirwa nezuva rumbomo vari vega kusvika kumasikati. Ina ndaomboziva kuti muchembero wangu umbomo anga varimo somunhu anomuka akaenda. Tonga ndiye akadarika nopana pagotwe romba medu.
akabva aona amai vakarara paurariro pamagumbezi avo, vakarara ipapo atori munhu wewe anga atozvinyangadza vachiratidza kuti vavhiringika. Ndobva yakondiudza uko vasina mbatya kumusoro uku, ndobva ndapinda mumbomo ndikati chii, ndakatya kuvabata ndiri ndega, ndakashedza saura wamai Chimanikire, ndakashedzawo vamwe vanhu vakauya vevhireji vakavabvunza, tikabvunza kuti chii, vaingoti chete ini vakanditi murume wenhasi andigona, andirova zvokundirova zvii. Oraiti tikangotopa mukurwara. Saka vanogara vachitaura iwo kuti murume uyu akandidzokera rwendo runo achandikuvadza, nokuti kana ari pamba pangu ataure neni, vese nomukadzi wake nevana vake havataure neni, vanenge vakandimudhurira. Saka musi uno futi ndobva ndayabva nditi vanhu vaive vari kugara pavheranda apa, ipopa ndopo vanogara vachitaura kuti vanhu vai, ndikangosvika nonzwa ava vari apa, ini vanhu handite sei handivaone. Asi ndakada kucherechedza kuona kuti amai vangu ava kupenga here. Aina handisi kuona kupenga, ndinonyatsogutsikana kuti vanhu vari kuita sei, vari kuvaona. Saka ini kana kuda kuti ndibve kwandinogara kuya kozovachengetawo panapa, vanhu vamwari vangandishore, vanhu vakati ko munhu sei asingaendogara pamba pamai kana kutengera mai, ndiri kutotyawo musha uno wakatondiremera, nokuti ini ndiroteera zvandaiudzwa nababa vangu vari vapenyu, vakanditaurira kuti musha uno ukasara ukatadza kugadzirwa zvakanaka, ukatadza kuchena, muri kupera. Saka inini ndini mwana wani, ndiri kutotarisa kuona kuti zveshuwa kwazviri kunanga kwaitaurwa baba kwendikoko. Hanzvadzi dzangu havasimudze musoro, vakanzwa ndichida isosa izvozvi nhasi pano chitsvuku, ndichanzi ini ndindashedza vanhu ava, ndoda kutozoti vanhu mundipupurirewo, ini handisi ndashedza vanhu ava. Vanhu vane munhu wako akanzwa nomakuhwa yavo. Saka vangotsvagawo kuti ndiyo kwamakamba ndokupi vanhu bva vaudza, ini ndobva ndauyawo pano matondoro achitoendawo kana achienda, ndatomisiwa nomota ena ndazvandiri kuziva. Saka vanhu vachada kusarawo tadaka neni, nokuti patogara mataka achatoripo kare. Saka inini ndiri kutokumbirawo kuti kana kuri kuuya kwavaitawo kumhuri yeZimbabwe ichizogona kuti batsirana kuti panapa hapana kana danga romombe, hapana kana chiripo, asi zvino pamusha uno zviripo. Zvinhu izvozvo ndo zvatiri kukumbirawo kuti tibatsirwe, nokuti isusu hatisisi takazvitsvaga. Ezvino zvamai vachona vakura, ezvino zvavachagona kana kuti vange vachitoshanda zvinoti vangazvibatsire. Inini ndinovatarisana naye, asi ndatarisana vachindudza zvichemo zvavo, ndinonzi inini ndakaipa, ndiri kutsvaga ngozi naamai, handi muri kuzviona. Saka inini ndiri kutoti aiwa zvazvadai, kana dai vanga varipo vakomana vacho vachinzwa, kana dai mimi vanhu muri pano vevhireji, kana nababa vakaenda vakatadzawo kutumira vanhu vanotibatsira nguva, inini muchaona ndakafa kana kurwa nonyanga kana nezvikwambo, nokuti pane vamwe vemumhuri vanodaka neni vada kutondiuraya. Matimimi hanzvadzi, pane hanzvadzi dzenyu dzakashaya? Pana hanzvadzi dzangu panapa dzakashaya. Dzakafa nei? Wana akarumwa nenyoka kugadheni, wechitu akarumwa nenyoka kukadhamu, wechi3 mukomana mukuru akangoti musoro kubva kuseni kusvika kuma2 pasisina munhu. Pane nyaya. Saka baba vangu inini vakarara pavo, kana chivanyepera vachandirwisa, vakandiudza vakati nyoka iruma vana iyoiye pano iripo. Manzwa vakati vakomana kana muchinge mazosara muri vapenyu vada kuzorodzwa varipo pano. Vakomana vacho vakataura, ndikati baba mimi muri kutaura kuti vakomana vari kupi, zvikanzi vari pavheranda. Vanga varipo? Baba vangu vanga vachiri vapenyu. Vakomana vangu vari pavheranda. Handizvizive ipopo. Ini vaindishedza apa, ndopavairara apa, vaigara pababa. Vakomana vaitaura vakomana vakaita vakafa. Okay. Vada kuzorodzwa varipo apa? Varipo apa, vaingonditi varipo. Ina ndowaona. Saka zvichireva kuti baba vaive neruzivo nekufa kwevana? Kana vangu vanoruziva, vangu vanoruziva, asi inini baba vangu vakandiudza kuti pano pakamboitwa chechi pamwanjira apa, baba vakandishedza vakati dai ndanga ndichine mombe papasara mombe 1, dai matora muda vanhu vayashandira musha uno ndichiri mupenyu, asi hapana akazvisimudzira musoro. Iye nhasi kuungana kwamatete ekokuku, inini ndiri kutokumbira vanhu vamwari vese mundinamatire, ndiri kutozvifira izvi. Aiwa, zvakanaka, maita basa. Saka ndiri kutokumbira kumhuri yeZimbabwe, kana maenda kwamuri kuenda kuna anokasika kutibatsira pano, ini musati manzwa kuti mukadzi yakataura wewe yaurayiwa kana nokupondewa kana nokupunziwa kana nokutumirwa chidhoma, nokuti makaona musha usina kuwirirana, pana anenge ano zvinhu zvacho ari kuzvishandisa. Chiromo ipapa mundoda kuti vanhu vandipupurire kuti havaishedzwa here nagogo wacho, kana kuti uyai muone vanhu vauya vanhu vai, iwe gogo wacho vachasvika vachatsanangura, nokuti ndakaudza ndikati amai panapa pachaya vanhu vachada kukubatsirai maererano nozvinhu zvamuri kuona, vakauya munotaura here, vakati ndorega seko ndaona nhamo novana. Vamwe vavakidzana amenyamandi varipo. Pamashoko agogo ekuti vaona nhamo vanhu ava,
vanhu ava vaitaura ava vari kuona masoma kuti toti ndo vafi here kana kuti vamwewo vanhu vavari kuona? Munhu wamwari ipapo handipazive. Havana kunditsanangura kuti ndiri kuona vafi. Havana kundiudza kuti vari kuona anani. Asi vakataura kuti pano ndaona nhambo nevanhu vari kugara papi. Vanotouya pano vototi hanzi vakajasadza vanoenda kuenzera kuseri kwemba uko kaka kuenzera hanzi vakarara. Ndakatosvika pano anotondiudza kuti vakarara kuseri kwemba. Ipo pane zuro cheche vakanditi honai vanhu vaya. Ndakaona dhwero rakavhurwa ripa bedroom. Ndikati ndiani arivhura. Zvakanzi vanhu vendoma vakugara kaimomo. Ezvi vakoromoka nemawindo vamira kuseri. Ini vanhu asi kuvaone. Ndinonzi ati mai Nyamandi. Ndogara pamusoro apa ndiri muvakidzani wavo. Mazira angu panyaya iri kutaurwa iyi. Amai ava vakauya kumba kwana katatu. Kumba kwangu tichikagara tiri kusekondari chanje chiri moyo. Tagara pamvuri zvikanzi Wanyamandi uya mundibatsirewo. Pane vanhu vari kundinetsa kumba kuya vadzinge semurume. Pamwe vanga atye imimi. Ndiri kuona murume nemukadzi, murume anobvudze hombe. Wechikuru. Ndikati angave zera rangu zvikanzi aiwa muri mwana mudiki. Ndikati alright handei. Takauya navadzimai vangu naivo nemwana wavo angachitaura pano. Tasvika patatendera pabhana. Handina kuona zvikanzi vapinda mukati taimaenda kwidza kuya kwenyu. Handina kurohana kana kusvika pandapinda mukati handina chandakaona. Saka ndakamboita pfungwa yekuti amai ava handofunga pfungwa dzavo hadzisira zvakanaka. But zvakanditedza kuti vaiziva ini vangu vakundidaidza nemutupo madyira mungati pamwe ndakunyeperai. Handisi kuvaona vanhu ivavo asi pavanga vachibikira ndipapo tarisai moto wavo. Ndikatopaina neguma kuti amai hapana moto apa. Ko zvikanzi hamusi kuona zvenyu asi ndio zvinhu zvavo zvavangachibikira aya mabhegi avo ari apa pakona yebhanera va. Pandauya kwenyu dzokudaidzai vapinda ndikati hapana vanhu apa amai. Ati mwanangu ndingakunonotse zvako basa. Vachitondaidza nemutupo vachiti dzimwe nguva mwanangu enda zvako kwauri kuenda. Ndibva ndaenda. Zuva rechitu vakauya futi zvikanzi mwanangu ndadzoka. Tikati kochiko naye amai zvikanzi vanhu vaya nhasi vari mumuti. Vakatogara zvavo mumuti kana kutaura neni kana kuita sei. Vari kutoita nyaya dzavo kana kutaura neni. Hande unovaona. Ndikati amai zvine chokwadi here zvamakuita izvi. Zvikanzi shuwa vakapika zvekutobheja zvekuratidza kuti munhu akanga ane confidence nezvaaitaura ende achitoziva kuti asiya munhu waanga achiona kuti vanhu vanga vachiona. Ndabva ndauya navo. Vanhu vaiti vabva. Kati vaenda tekabhatira pabhani zvikanzi vapa bhani paseri pebhana. Ndakaenda paseri pebhani paya handina chandakaona. Amai vanhu venyu vamuri kutaura handisi kuvaona. Zvikanzi vangoti nzvene bhani time yatanga ichitotanga kufamba tuya kuno. Ndakadaidzira ndinavo ndiri ndega. Tikati kana pane vanhu vasiri kundiona kano zorodzaiwo amai ava. Kana kuti budai pachena mutaure zvamuri kuda amai avashupika. Ivo vakadaira vakati mwanangu tanga tiri tumusiyo pandaparadzana navo. Wechi3 ndakazovana pana namai Chiromo, vadzimai vangu nemwana wake. Vachitendera futi pana payadhi. Vachitaura the same thing. Vaenda futi kubhani ikoko ndokuri kugara vanhu vaya. Ndakasvika pakwati tatega naamai tasangana. Naye amai hamuna here zvamunoziva imimi zvakambobatwa nababa kana kuti kunanga kana kumuprofita wakaenda baba wakanobatsirwa. Pamwe ikoko ndokwava kuri kubva zvinhu izvi. Vakanditi handichazivi. Saka kuti nditi anopenga munhu achigona kupinda kuti handichazivi sevanhu taingoitawo zvekutotirarama. Handingati vaipenga. Saka ndo maziro angu andinoita. Pamusoro ivagari vemutsakari nemi vaenzi vauya vane shamba handizoziva kuti ava ndiani. Ndinoda kuti ndigamushire iswi ramafambira nekupa uchapupu mukati mamamirire musha uno kwamakamba. Mazviro kwazvo iswi riri kutaurwa iri nderechokwadi. Kuburikidza neni Sahwira kana ndiri mumusha muno naSahwira muridzi wemusha. Ane kutaura kwaaiita achirarama iye pachake achiri mupenyu. Zvinova zvane masaisai atiri kuona pari zvinezvi anogona kutipa uchapupu uzere kuti zviitiko zviri kuitika pamusha uno ichokwadi. Chekutanga Sahwira wedu achirarama akatanga kufambira nhau idzi dzokuti abvise zvinhu mumusha munomu, achienda nemuprofiti kuMozambique. Vakaenda kuMozambique riri gore ranga ari makohwa asi mari yake yese yaakanga ari mamuprofita akanga amuti inoda kunorasirwa mumvura.
ndokubva vaenda vose kumvura kweke nomuprofiti vakanorasa mari yemumvura. Asi uyo achikwira bhazi akunoko akadzoka zvekare kweke kumuprofiti uyewo aiva neutsotsi hwaakanga aitira musawira wangu. Vese vakachidzoka, uyo achidzoka nerake bhazi, uyo achidzoka nerake bhazi, asi vakanosangana papi? Pamari ye. Akatanga kusvika pamari yemuprofiti akanga atora mari ye. Sawira akauya achitaura kuti ndashaya vanhu vanonatsondibvisira zvinhu zvechokwadi. Saka vakamubata kuti anga adzokera kutora mari. Vakamubata kuti anga adzokera kutora mari. Mari yavo vakaiwana. Mari yavo vakaiwana. Vakauya nayo. Ndo paita nguva yakafamba na booster. Vaive n'anga dzikapinda mudzimba dzichita door to door. Ivo vakanga vari vanhu vokuti vairamba kusvikirwa mudzimba dzavo. Asi nguva yakanga achitenderera vaiuya kunotandara kumba vachitaurawo nhoroondo yavo. Asi pari zvino izvo handigone kutaura nzvimbo dzakatorwa nasawira wangu zvinhu, asi kwaakatora ndinokuziva. Asi ndinoda kuzopupura pane mubatsiri kana muiti webasa kana achinge agona kutijekesera nzvimbo dzakatorwa kuti zvinhu zvandiri kuita zvakabva kwakati, kana kuti zvinhu zvakatorwa pane zvinhu zvakadai ndogona kuita mupupuri wazvo nekuti ndinenge ndichidayira zvandakataurirwa. Aiwa, maita basa. Asi sawiro yenyu achikutaura yakambotaura here kuti zvinhu zvaakatora izvi aida kuitei nazvo? Chokwadi. Sawira shungu dzake pakutora zvinhu aiva aine zwi rekuti tinoda kuchengetedza musha pamwe chete nekurima. Ndo changa chiri chinangwa chaakatora zvinhu izvi. Tinotonzwa kushungurudzika nenyaya dziri kuitika pano. Dzimwe atongonzwa nemakohwo hatidzizivi. Asi kana zvichiitika zvechokwadika, vanoda kubatsirwa. Dai mavabatsira gogo wavo pachiri padhuze, togona kuvashayiwa. Nokuti pane nguva yandakamboya ndichida kuvaudza kuti kwaita mainputs kuhoo. Ndakanokamba maoma havana kudavira. Kwakuzoenda panext pachiroma apa. Ndobva vati vanenge varira vachirohwa usiku hwese, vanenge vari mumbuya avo. Saka kana chiri chokwadika, vanoda kubatsirwa. Asi kana kuri kuti kukura kurasika kwenjere, hatiziwe ipapo. Tokumbira kuti mutibatsirewo kana zvinhu zvakadaro muvillage medu, nokuti inyaya inoshungurudza inosiririsa. Tenda nokuuya kakutiona muchitipa mashoko. Totenda matitendera kusvika pamusha. Svika iga kanaka zvisina chido. Gogo toda kubva tangotaura nemi. Tisu toda kuti mumire apa. Uyai mumire apa gogo. Gogo tauya ndofunga makamboudzwa kuti kune vanhu vachauya kuzokubatsirai. Tanzwa kuti mune matambudziko amuri kusangana nawo. Saka toda kuti mutitsanangurire kuti matambudziko aya akamira sei. Matambudziko ndeyorugare. Tanzwa kuti pane vanhu vamuri kuona. Masikati anaya ndatombovaonawo vakamira apa pamuti apa. Zvino inini zvandasimuka ndichienda kuhunika ndavasiya varipo ndazouya sokuuya kwandaita handina kuzovaona. Vanhu ava munovaziva here? Handivazivi. Mukukura kwenyu kwese hamuna kumbogara makavaona vanhu vakadaro? Handina. Nokuti takakurira kumusha kwana baba. Ndekupi kumusha kwana baba? Pano paGohora. paGohora. Saka ava vanhu tikunzwa kunzi imi mega ndimuri kuvaona, vamwe vese havasi kuvaona. Apo ndokutadza kuziva kuti ivo vanotadza seiwo kuvaona, ini ndinotadza sei kuvaona. Asi kuonana inini naivo ndinotovaona. Izvi ndivo vano bhaketi rangu iri ravanenge vatorega ndiwache. Asi vanongosumuka havazooneka kuti vati takuenda. Ngosumuka chete vachiita sei vachienda. Imi migogo maane makore mangani? Ini ndiri pamwe kukura ka? Zvingangodaro kuti kundisairirawo. Kukusairirai. Aiwa. Ati kuti pamwe zvinoitika nekukura ka. Mune muchingoona vanhu vasipo. Inini chitupa changu chine mukomana wangu. Inini pacho zvangu panapa handina. Chino mukomana vari kare vanofamba mumamaini vachitsvagawo kashereni shereni. Pane zvandoda kungonzwawo kwamuri gogo. Imi mhuri yenyu yakakura sei? Mune vana vangani? Ndine vana vangani? Ndino vakomana 3. 6.
vasikana vasikana ndine 3. mune 3. Alright. Mwana wenyu wokutanga anonzani? Mwana wokutanga mukomana musikana. Mukuru dangwe renyu? Dangwe rangu vanonzi baba Forbis. Baba Forbis. Ko gotwe renyu ndiani? Gotwe rangu ndi musikana here futi. Muri menyu yese vamunoti ndo gotwe, musikana kana mukomana? Musikana. Anonzani? Anonzi Florence. Ko murume wenyu akafa sei? Akarwara nguva refu kana kuti diki? Akarwara nguva refu. Pakurwara kwake hapana zvaimbokutaurirai? Aigara kuno, aigara kumwana wati wandadzi yake kwatete ndokwavaigara kuchiweshoko. Saka vazongobatana nokurwarisa kwacho ndokubva vangosimuka ndokubva vaenda kuchiweshe mwana kuna tete. Saka ndokwavakashayira? Hanzvadzi yavo. Ndokwavakashayira? Vakazoshayira kuno. Vakadzoka vachirongorwara? Asi mukurarama hapana zvavaimbokuudzai kuti adzimai pane nhau yakamira yakadai inogona kuzovhiringidza vana kana ndafa? Handina kumbobvinzwa. Ndozitanzwa kuti baba vachirarama vaitomboda kutsvaga maprofita. Zvinogona kungodaro ndaye kuti vanenge vachingofamba sevanenge vano vana vatete vavo. Inini ndakazhinji kacho handaienda ikoko, ndaisara papi pano pamba. Zvokuti vaigotadza kukuudzaiwo? Zvokundiudza avanindiudza zvavo, asi kuvaona vachifamba vachiti ndiri kurwara vaizvitaura. Asi tichida kunzwa kwamuri, munofunga kuti musha wenyu wakachena here? Munofungidza kuti wakachena here kuti unonga usina? Kuchena kokuti pamwe pane mushonga unogona kunge wakasiyiwa nababa? Inini handina izvozvo. Inini handina izvozvo. Kana uripo pamwe mungangobvunza vana vavo, asi inini pacho zvangu handina kumboita mutemo iwoyo. Vaiti muri mutorwa saka vaisakwanisa kukuudzai? Aiwa, vaingotiwo chete mudzimai wangu anofanira kugara pano pandinenge ndiri. Nekuti tiri kunzwa kuti ivo vachiri vapenyu vaitombotaura kuti dai ndawana munhu anondibatsira, plus tamboudzwa nasahwira kuti vakatombonopa mumwe muprofita anga akuvabira mari kuMozambique. Inini pacho zvangu kana zvakaitika, asi inini handina kuzvinzwa. Hamuna kunge muchiudzwa? Munomboyera chiiko imi? Ini ndinoyera matembo mazvimbakupa. Tembo mazvimbakupa? Ndimo ana manjenjenje? Ndimo vanhu. Asi ndakakutarisa iso munoratidza kuti muri kabhebhi mainetsa kaimi. Handaimbonetsa ini? Kana. Asi runako bo. Ameno pamwe vanoonawo chiso changu. Wozi ndiri kuona kuti kukura hako asi mai muri mhenya imi. Iyeni? Pamwe kungoona semutupo wedu. Manjenjenje. Kungoona semutupo wedu. Alright, ko murume wenyu aiyera chi? Mutupo wemurume wenyu? Fundai vana vawo. Ko unonditizawo. Chokwadi here ichocho? Saka imimi kwakukura kutondinzvengawo kwazvinonge uya zviziitawo. Hamutomboziva kuti alright, makambosangana kubwa nemurume wenyu? Pamakatanga kuonana kuti achiti ndokuda ndikupikwa zvakaitikira? Pano pagora. Alright. Ndirini kare? Makore. Hongu muri yeZimbabwe tanga tiri kuedza kutaura naGogo kuti tinzwe kuti kuda zvavari kuona izvi ndiko kukura, asi ini ndiri kuona sekuti Gogo tiri kutaura nawo zvakanaka. Zvimwe zvacho kwakukanganwawo neage, but kuti vazotaura kuti apa vari kuona munhu nguva dzese. Kukura handiziva hangu kuti ndozvakunoita here, kuti unoramba uchingoona vanhu vamwe chetewo
vanhu vacho ndanzwa kunzi vanhu vanombokurovai rova vasati asini ndiri mutuka nekuti ndinenge ndisisade pamba pangu munovatuka ndinopopota ndekuti pamba pangu kapana kuti ndivaregerere vane iyo zvimasikati anaya ndichienda kuhuni vanga vakamira munzira umu vakazobva munzira umu vakazoenda pamuti apa chikandamini ubone njani hayi mina ngokubona muli eZimbabwe sikhuluma nogogo sibona ukuthi hayi ugogo yena thina besisithi kumbe i-dementia but kodwa i-dementia phela yenza ukuthi umuntu yabe lokho ekhuluma into eyi-one ukuthi hayi ngibona abantu lapha ngibona abantu esikwaziyo thina ukuthi i-dementia indaba zakhona nxa likhuluma azibambani okunye ugogo uyakhohlwa ngoba hayi iminyaka sihambile kodwa amboni ngani lokhu okwenzakalayo kulokuthi i-age esihambile aiwa zvakanaka igogo tinotenda nemasoko enyu but ndiri kutsvaga bhebhi kaini muri kutsvaga bhebhi mabhebhi hobho kwese munonongedzera kumwe koima musi bhebhe inini kandakura kaini ndikuda vakura ini aiwa muno venyu vakura saka hamusi kundida here ndasvikawo pasaizi ndarambwa kaini vakuyala pambi kwavantu pakawandwa dai tiri tega taiwirirana aiwa zvakatopera zvakapera zvakatopera mwanangu aiwa ndizvozvo kufara hedu gogo aiwa ndizvozvo ipo panotofariwa kapanenge panzariwe soko totonzwa miri kutonzwa kutoti tiri kufara ndizvozvo aiwa tinotenda pamusoroi vanhu vese maungana panapa panopa makamba pamba pasawira wangu amai makamba tinoti mhoroi ane shamba mhoroi musikandamina tiri kutendai nokuuya kwamatitira pano pamba pasawira wangu amai makamba zviri kungoitika izvi pana amai makamba zviri kutongoitika zvechokwadi zvinombodaidzwa kunzi yaimono zvekuti asawira wenyu rimwe zuva ndakadaidzwa vatodonha vachinzi varumba vakarara umu vasingambomuka vasingatotaura ndikasvika ndikavanzi uyai muone zvaita asarwa ndikavasumudza ndikati aiwa vageze mvura yakatonhora pamwe vanogona kuita sei pane zvavavhiringidzawo zveshuwa ndakavagezawo sasaura mangwana vacho vakazofuma vachi vavaraiti ndikati aiwa saura ndakuroonora wakufamba wakuita sei nanhasi kubvira ipapo havasati vadonha ndikabva ndaenda vanamatira ndabva ndavazora mafuta yangu youroi hwedu watinoroya nawo tiri vangani namai makamba saka aiwa mai makamba ndosawira wangu siri kuti ndisawira pano makamba ndisawira wamai makamba saka aiwa asawira wangu zvechokwadi musiwo vakavhiringikawo ndikauyawo pano ndikaudzwa izvo zvokutaura kuti pane vanhu vandiri kuona sawira pane vanhu vandiri kundirova sawira vanotaura asi vanhu vacho inini handina kuvaona asi ivo vanoita sei vanenge vachivaona singazivi kuti picture yavo inenge yakamira sei pavari andofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana tongaitinzwe kuti titi idimensia chakunetsa kandi chamwana wepano ane nhoroondo yezvakambotaurwa nababa vake vachiri vapenyu saka ya 50-50 hatichazive kuti chokwadi ndechipi zviri kunetsa mhuri plus wanzwaka kuti pane nhau yemunhu akarumwa nenyoka akafa mumwe ndokurumwa nenyoka akafa mumwe akangorwara nguva diki afa saka izvozvo zvega zvinotitaridza kuti pane something chisiri normal zvichitsigira mashoko akataurwa nemushakabvu hayi-ke njengoba lizizwele imuli yeZimbabwe ukuthi abantu balendaba ezitshiyetshiyeneyo mayelana le ndaba leyo abanye bathi hayi-ke ubaba wake wahamba wayethatha something abanye bathi hayi ubaba wachiya umntwana uthe yena ubaba wachiya emtshelile ukuthi hayi kulezinto ezifuna ezenzakalayo lapha endlini so thina sisakwazi ukuthi umama ukuthi seziphambana yini ingqondo asisasebenzi kumbe kuyini asisakwazi kodwa thina sifuna lina muli yeZimbabwe lisitshele ukuthi lina liyibona njani indaba leyo vazhinji vanenge vachititaura kuti mhanyai kwasekuru tsoka kunyanga igood idea uyezve vana sekuru vamunoda vakawanda asi hapana vanoita pachena sasekuru tsoka vari kunyanga kubva kuno kuDarwin kuenda kunyanga imari hombe
ivo vagarawo vanoda mari ine musoro. Saka mhuri iri kuchema iri kuti hatina kana chekubata. Naizvozvo tinenge takukumbira vana sekuru. Tinoziva kuti vana sekuru makawandisa vanokwanisa kupedza dambudziko irori. Basa iro, basa marinzwa. Vakagadzirira havo vanoti aiwa tinokwanisa kuriita. Ndimi watakutaura nemi. Tinokutakurai nemota yenyu tokusvitsai panzvimbo. Mubatsira ndonhau iri pano. Njengoba-ke lizwile imuli ithi yona hayi ifuna uncedo ngoba abakwazi ukuthi kuyini okwenza ukuthi bebe lodubo lolu abalalo. So thina besicela osekuru ukuthi hayi lilizwile nje udaba olulapha, siyakwazi ukuthi libanenge liyakwanisa ukusinceda. Njalo sifuna ukucela imuli yeZimbabwe ukuthi laba abakwanisayo nje ukusinika lokho abanakho ukuthi sincedise imuli le, hayi likhululekile ukusinceda. Chikandamina Shumba setabva pano pane chandafarira pamuri. Shumba taura itinzi. Kati yenye chipurisa. Aiwa tauya pabasa. Basa torova basa sebasa. Sebasa. Aiwa ndokuti mapurisa pano toona mugogo atichikofuta achiti aiwa akatakura mupurisa. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.